Hi guys, welcome to TFFers TV. We are back again with latest breaking news. Chief Sport record producer Tafadzwa Levels was arrested. Mushure mekunge munongoziva mega guys zviri kunzi ex-girlfriend yaLevels Shashili yakati Levels akamubata chibharo, saka zviri kunzi according to H Metro Levels is currently held at Borodale police station. He will be appearing in court pretty soon. Ndonyaripo zviri kunzi asungwa. Vamwe vanhu vakomenta, vazukuru vambuya nehanda vataura zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vati Levels signed a death sentence. Haumbodaro muzukuru weZanu-PF. Mumwe munhu akomenta achidaro. Mumwe akati this is not fair. Vamwe vakati cyberbullying is a crime comrade. Vamwe vakati this is wrong. Vamwe vakati saka akakanganisa chimanje. Vamwe vakati kuramba Shashili ndokurepa kwacho. Vamwe vakati he raped her by posting video that is good. He deserves it. He can't tarnish someone's image because they broke up. Saka it seems vazukuru vambuya nehanda they are divided. Vamwe vari kuti Shashili ari wrong, vamwe vari kuti Levels ari wrong. Vamwe vauyawo vakati you should see Dr. Shadaya. Vamwe vadedzera kuti Shadaya endai munomona papodcast akachataura nezvenyaya yacho. Vamwe vati he wronged that girl, you can't do that to me, never. Vamwe vakauya vakati vakadzi can destroy guys lives. Vamwe vashashilka tichakusasika waichemera wani kunge wafirwa. Vamwe munhu adedzera kuti tichakusasika iwe Shashili, waichemerera iwewe kutange munhu afirwa. Izvi nezvo wakuti wakabatwa chibharo iwe wainakirwa muchiita lula lula. Ndo zvazvitaurwa nevanhu. Vamwe vati so sad mahure anokuparira. Ndo zvataurwa nevamwe vanhu vari kuti Shashili hure anokuparira. Vamwe vati cybercrime hope he did not release these. Vamwe vadedzera kuti let's hope ana kurelease mavideos cause ma1. Vamwe vati Chigudo is waiting for him, they will do a collab. Munongomuziva Chigudo ndiye ari kuvanza chaita collab nani na Levels kana asungwa. Vamwe vakati asungirwa kurova masombonya here. Vamwe vati who is going to stand with the boy child. Ndo zvataurwa nevanhu vanotaura zvakawanda. Vamwe vadedzera kuti system yedu yakadhakwa. And so guys, I don't know kuti munoti kudi. Thank you so much. Tichange tichikuigirai nyaya yachona tichikudza kuti chichiri kuitika. Out.